Hello guys, how are you? Welcome to our YouTube channel. We are Muyambo family, my twins akarorana. So guys, today todombotaura about our pregnant journey. Yeah. Our pregnant, is it pregnant journey or pregnancy journey? Pregnant journey. Izvozvo zvacho asi ingori journey. Yeah. So toda kukuudzai guys zvaitika day 1 zvatizobata mwana. Yes. So guys, isusu takanga tiri tose kubva musi wakabata nhumbu kusvika nhasi mwana wedu akutamba kudai. So toda kutenda Mwari nechipo cherudo chaakatichengetedza pakati pedu, because yanga isiri nyore guys. Semunhurume we know kuti susu vanhu vevanhurume tisingadi kuita zvimwe zvimabasa zvepamba zviye like kuwacha, kusuka, kutsvaira mumba, kuita sei. So my wife, you can tell them. So guys, ini pandakabata pamuviri ndakarwara zvokuti ndaitonzwisa tsidzi chaiko kurwara ndisingagoni kana kudini. Apa ndanga ndisingadyi, tango ndikangonzwa smell yandanzwa tomhanya kunovhomita. So it was not easy. Apa ndasingagoni kana kuita basa, unonyatsoona kuti acho ndingada kuti ndiite basa panapa handidyi, simba rachindorona. But I just want to thank my husband. His pen, his tooth. With me as long vakamira neni amene ikoko kuti chirungu chinoti kudini. Vakamira neni guys zvokuti So guys, yanga isiri nyore, but inini ndangozitora like no zvinhu zvaitikira pandiri, saka I have to do this and that and this and that and this and that. So handina kunge ndabatiswa nemweya kuti ano munhu yari kuzviitisa kana kuti haafani kunge achidai, handisi muri kuona. So ndoda zvitende zvoti mwoyo wandakanga ndinawo wakanga uri mwoyo wakanaka, because now zvakutofadza mwana apota kutotamba nemwana, zvakutofadzawo tava vaberekiwo vakadi vakapera amai, baba nemwana, baba, mwana naamai. So guys, tiri kuti isusu kune vazhinji vedu vachange vachasangana nesituation yekuti mudzimai achange azvitakura, munofanira kuvadzidzisa vanhu vevanhukadzi, nekuti vane zvimwe zvinhu zvavanenge vasingatodi kuita nezvimwe zvinhu vanenge vachida kuita, uye vane nguva futi kuti pane nguva dzaanonzwa kuda kuita basa, pouya dzimwe nguva dzekuti nyama dzake dzinochitorwadzawo, zvisiri zvekuti ari kungofila kuti sezvo ndakadai rega ndirege, handiti muri kuona. So baby wangu anga ane machallenges so anga achisangana nawo ekuti aimbonzwa nyama dzichirwadza dzichiita sei. Saka inini ndange ndiripo pakuti ndaita zvese, especially kubva pamwedzi wekutanga kusvika pa4 months. Panga pakashata, pakashata baba. Zvekuti kubva ipapapo kubva pamwedzi wekutanga kusvika pa4 vaisvika every day kubika, kuwacha, kana uchinyawanda vaiwacha, because ndandisingakwanisi kana kudini. Anga ari ma1 chaiwo. Ndakazotonda 5 months zvanga zvava nani. This girl, this is our 5 months old now. Akuda kutosumuka kuenda. Arikuda kutora foni arikona. Pa5 months wo zvichisvika ku 5, 6, 7, 8 uko zvazvisinani, but pa9 manje ndanga ndakurirwa. Yanguti pandanga takapinda mu7 ndanda kutonza kuti ndandaita zvangu zvane ndichikwanisa, kuti unenge uchitonza kuti zvandiri kuita izvi kutorwadziwa. Vatongo vacho munhu anenge akubasa, so unenge kuti arege kungoshingirira tingoita izvi. Yo guys,
varume kana munofanira kunzwisisa vakadzingana nenhumbu because it's not easy. Waist part zvinhu zvakazonyanya kunge zvichirwadza kana kuti zvakange zvakunge zvichishorwa nevanhu zvanga zviri kuti madhays acho ini ndanga ndisingachaendi kubasa, mabasa angu ese anga avharika muna zvoita Mwari anoronga zvinhu zvavo zvakanaka guys. Mabasa wako sina zvokuti ndingazovanda nokuti ndaenda kubasa ndasei almost tingatongoti kana kuti 8 months kwanga kusina apa tati 8 months tongora kuti pa 9 months idzi ndofunga madhays andakashanda tinongomaisa mumwedzi 1 kana usatokwana mwedzi kana 2 days kana kusatoenda mwedzi wese kana mwedzi vhiki yerendi chete zvotopera kwamanaka. But we just want to thank God kuti tava pane imwe level ngotenda Mwari nerudo dai rukaramba ruripo chokwadi Mwari varamba vachitichengetera rudo irworwo nezvibereko zvakaisa matiri chimwana ichi kuitira kuti tigare tine history yedu yakakwana tichitaura kuti aizvezvi guys mwana wedu akura akufamba, mwana wedu akumhanya, zvanga zvakamira kuita sei. So guys, thank you so much for watching our video. Don't forget to subscribe, like, comment and share. And also kana mune zvimwe zvamunoda kunzwa, you just comment, just drop your comment. Wotaura kuti zvakadai tokuitira video todi tokudzai boss kuti te content ndimi kana musipe mimi hatikwanisi kuita content. So guys, thank you so much. Have a great day. Don't know. What are you doing with So thank you guys. Tinotenda nesupport nyamuri kutiratidza ku YouTube channel yedu yakanzi Miyambo Family, ku TikTok Miyambo Family, ku Facebook Miyambo Family. So please guys, continue to support us. We really appreciate your love and support. So tinongoti zvedu rambai muine rudo rwenyu rworo matwins akarorana. Goodbye.